Wanga uri musi wa 1 and panga pana mama neni nadaddy vangu, ufichi mama vangu vari kucreche musi wacho, vanodzidzisa kucreche. Kwabva kwauya vakadzi 3, vabva vapinda mumba. Mumba umu amuna inini nadaddy, mama vangu vasipo. Vakadzi vobva vasvika, vobva vaudza daddy, vakati, "A ah, ndauya nenyaya yangu, Maishundu ari kuda nemurume wangu." Saka nadaddy, "A ah, hazvinetse, gendivadedze Maishundu." Mama ndopa vakadedzwa, pavauya vauya, zvikanzi, "A ah, Maishundu, akadzi ava nenyaya, vari kuti hanzi imi mukudanana nemurume waZeripa." Zvikana Maishundu, "A ah, ini handani nemurume waZeripa. Kwainga Zeripa, isusu tinowirwa, wandozosvika pakudana nemurume wako sei?" Zeripa uyo abva ati, "Ko zvinogotadzika netiri mafriends?" Vakadzi uyo vakatanga kupopota. Maishundu havana chavakataura, vachipopota, vachichipopota. Saka Maishundu, "Muri kungomhanya kupopota, mune evidence here yekuti makandiona kana ndine something chandaita nemurume wenyu?" Vabva vaburitsa pic raMaishundu vachingofambawo vari muraini muno, makabata drink. Kuti nditi murume wacho ndakamuona papic, handina muona. Kana Maishundu, "Ko muri kuti murume wenyu ari papa pandiapa, ndii ndakatakura drink here 5 liter?" Zvikanzi, "Hamuna mari yekutenga 5 liter mumba menyu, maambotenga drink here? Handi magonditi mumba muno hati imwewo madrink takaita sei? Imi mega ndi munokwanisa kuwana mari." Kandi izvozvo zvese hapana zvamunombotaura. So far ndimunenye hamufaniri kudayira. Zvikanzi, "A ah, iyi evidence kai hapana zvinobatsira nadaddy. Madii kutsvaga imwe chi? Hamuna imwe evidence?" Zvikanzi, "Pane kamwana kakavaona anzi kuzvigrade." Mwana uyu akatanga kutsvagwa. Pekutanga wani mukadzi akabva abuda, zvikanzi hatisi kumuona. Mumwe wacho ndokubva abuda, abva aita nguva, abva auya nemwana uyu. Auya nemwana uyu, mwana uyu abva anzi akatanga adongorera. Zvikanzi, "Pinda, huna kana tombokuchikidzira neone vakadzi ava, hapana kana tombokuchikidzira, taura zvese." Mwana uyu abva agara pasofa, anga asina kutarisa vanhu, anga akatsikitsira ari pasofa, akatsikitsira pasofa. Zvikanzi, "Wakaone?" Ndakaona Maishundu nababa Junior vari kuzvigrade. Zvikana Maishundu, "Wakaona inini exactly?" Zvikanzi, "E, ndakaona mukadzi mutsvuku." Zvikanzi, "Wakandiona ndichitei?" Vakadzi vobva kuti naMaishundu, "Nyararai, hamuna zvamunotaura imimi. Zvamaita kuzvigrade hamuzvizive here?" Vakadzi ava vaiti Maishundu vakada kupindura, vainzi hapana chamunopindura. Zvikana Maishundu, "Ah, alright, imimi pamauya panapa makatoronga kuti mune something chamuda se chamuda kuita, so itai zvamuri kuda se zvamuda kuita." Ndopakasimuka mumwe musikana anonzi Natasha, abva vadhonza rasta. Avadhonza rasta, daddy vabva vatombobata. Daddy vabata fight, vabva vadhonzwa, vabva vabatwa nevamwe, because vanhu ava igroup. Vabva vabatwa, daddy vabva vadhonzerwa uku. Daddy pavari kudhonzerwa uku, mama ndopa vakadhonzwa vachitoburiswa panze. Then pandikatiraya kuti ndibate, ndabva ndapushidzirwa, bva ndanodonha pasliding. Then vobva vatotanga kuti varova, vaitora mavhidhiyo, vakatora. Ndini mukadzi wachona. Inini ndakarohwa nechaunga chevanhu vakauya kumba vachiti ndikudanana nemurume. Zeripa ndiye akauya kumba nemunin'ina wake achiti ndikudanana nemurume wake. Saka akasvika kumba muna bamukuru, ndobva vataurira nyaya yavo bamukuru. Ini handisimo mumba, bva ndadenzwa kubasa, bva ndadzoka. Ndibva ndasvika, bva ndavamhoresa zvakanaka-naka, bva ndagara pasi. Zvikanzi, "Bamukuru, tauyawo nenyaya yedu, mainini venyu vari kudanana nemurume wangu." Zvikanzi nabamukuru, "A, ini handikwanisi kuidayira nyaya yachona nekutiwo varipo." Ndibva ndanzi, "Maishundu, inzwai nyaya yachona iri kutaurwa." Ndikati, "A, ini handidanane nemurume wako. Sei wazoti ndikudanana nemurume wako?" Zvikanzi, "Evidence ndinayo." Ndikati, "Chiburitsaka evidence yachona." Zvikanzi, "Imimi hatikuratidzei pic." Ndikati, "Kana usingaratidzei nini pic, zvikureva kuti hapana chi hapana nyaya." Bvaaratidza bamukuru pic. Pic rakaratidzwa bamukuru, bamukuru vari kuti panga parakatorwa ndiri murodhi pamatuckshop ekumaraini kwedu, but ndaya ndakatozvinjaitozvifambirawo, ndakatobata drink. Mukubata drink imomo, zvikanzi, "Imimi hamuna mari inokwanisa kuti mutenge drink, yanga itori mari yangu yechichi." Tanga kutopopota pai. The moment yakatanga kupopota, pakabva papinda vamwe vakadzi, door ranga rakangovhurika, bva vangopinda, bva vatozara mumba. Vazara mumba, ndobva zvikanzi, "E, itori hure yechichi." Vakutanga kutopopota pai. Ndobva kwazonzi nabamukuru, "Evidence munayo here imimi, kwete yepic?" Zvikanzi, "Pane mwana akavaona." Ameno kwavataura, nzi kuchiko we kumagredha. Mwana evha ndati, "Kana pane evidence, mwana chona ndaite sei? Ndauye." Kamwana kachona bva kambotsvangwa, bvakashayikwa. Pakwazobuda one wavo pavakadzi vakandirova ivavo, bvaenda kunotaura nemwana uya. Kana aifurirwa, kana aitwa sei, handina chandoziva, but vakaita nguva vari panze. Mwana uya bva azouya padoor, aita kakudongorera kudai. So bvanzi nomwe wachona one, "Iwe pinda, iwe usambochikidzirwa, hapana anombokurova, taura zvese zvauri kuziva." Mwana uyu ndopaakapinda, bva agara pasofa. Agara pasofa anga akatotsikitsira musoro wake pasi asingatomboda kana kunditarisa. Zvikanzi amai Shundu ndakakuonai. Ndikati ah wakandiona kupi zvikanzi kuzvigreda. Saka chabva ndamuti chakakuratidza kuti ndini chii zvikanzi ndakaona neutsvuku. Ndikati saka nyika ino ndini ndega here mutsvuku. Zvikanzi hamufanire kutomuvhundutsira mwana iyeyei. Chokwadi chatobuda kudhara makatoonekwa. Hee chichi saka one wachona anonzi Natasha ndopaakasumuka bva atanga kutondi dhonza vhudzi achitondidhonza vhudzi paye ndopandakabva bamukuru bva vatosumuka vaida kuti va vaavoide kuti ndisarohwe ndobva vatopushwawo bva vatosandudzirwa kadaro hembe yavo yacho inenge yakatobvaruka here nekuti vakarohwa ndachandichaona nekuti ine ndakutorohwawo nevanga vari mumba ndarohwerwa mumba pakabva pazoti mumwe anonzi fortunate ndiye akabva azoti muzvivirei timurovere panze vanhu vese vachiona ihure ndopandakabva ndazozvirwa panze saka zvakazoitika panze handina kuzozviona.